Right, tiri panapa pagym panga pachisimudzira Mr. Matt simbi sekuzva kwenyu kuti this is the strongest man in the whole world anditi of course vanhu vanongoti neAfrica vamwe vachitove in Zimbabwe nenyaya yekusaziva but in the whole world Mr. Matt zviri kudi pakaipa shoma indava ko nyaya tanda ndava ndiri mumudi yekuda kutrena changa ndikasvika ndaisigwa piyayo kuti mukoma takakwana patakabata tese. Alright, sa Jimmy inonzi chiya mashandisa mashizha iri papi chaipo Mwarare Mwarare Gardens. Mwarare Garden. Chii chaitika because ndiri kunzwa vamwe vari kutaurawo vachito hanzi kwai mimi manga makubhendesa simbi dzemujimu nekusimba stereki kuti mishini yavo iri kudambuka nenyaya yekuloda stereki. Alright. Mabhava anyanya kupeta saka kutaura kunoku Zimbabwe strongest man mutori najimu kutotanga izvezvi kutotanga izvezvi kana vanoda kushanda neni kujimu kwavo tibatsirewo because pakaipa ndatobva ndakagadzirirawo mana mungoona ndine stress dzekuti saka ndichazvidii manje saka pakaipa so timwa ndofunga muri ngozvinzwira Mr. Matt murume ari kumirira Zimbabwe kuva rume wakasimba anodhonza matrok nekudhonza ma30 ton truck. This year harisi rogorera muri kuda kudhonza inonzi Boeing 777 here ndogorera chero ndo mwedzi yacho yachona padhuze ipapa. Alright, so murume uyu adzingwa kujimu kune majimu anoda kushandawo naye anditi vanoda kushanda na Mr. Matt ayo makasununguka kunge muri munovabata mogona kutiudza comment section and then tokulinkai nawo mogona kuti waita brand ambassador venyu futi kumajimu kwenyu ikoko because murume uyu akasimba mogona nderimwe brand ramogona kutoita brand ambassador samoda kuti kudii kune those vachakubatsira obvious mudhara pane vatomirira izvo zviri kutoti vatokubatai moda kuti kudii kwava sungunukai ndiri munhu unoshandika naye zvakanyanya ende tinopusha kuti brand ravo nezita ravo rinde mberi no pakanaka pakadaro.